mbetebo unorara mujaini kama dedewe unorara mujaini munhu wakadanana naye ndi Colorful akakutiza achipinda mumoto manake Colorful wacho yeye kuti udanane naye wakatomuona kwasipinde umba kwedu ukatomunyengerwa kuti nangende chero hure racho rinenge Colorful irora kwanise kana kutorinyenga unotya kuti aye ndosaka ndisingaburitse mabhebhi unomuwanepi kwewe chance techno jana noda superstar unofamba netsoka zvobatsirei kurira usina kana sent last week kwakaitwa birthday rangu munhu mutapa ku club Begola. He was on stage but ngenda akangopfura ndobva atodzingwa pa stage ndosaka ari kuita bitterness yaari kuita yeye ndakadana na maloti unekana picture uneni tiri 2 kana kuti ma pictures ese andinawo newe ndinenge ngenda ningatoripo pakuti ndakati kuziya tiri ulengende inandi ndasingakusiye ndozva munoita kana makurirwa ndozvakazotenga futi kuita DJ ino ko munodi ungogara mangozvitaura semataurira akangoenda ati ngende kuti ndakakunyorera masongo ozotanga kuda kutaura nasi kunyepa zvakapusa tanzi yeye munhu airara muimba imbo yeti baba wa ulengende hapana munhu asingavaziye ulengende mwana wa Edman Nizi. He comes from greatness. Asi mwana hure ulengende iwo ndiwe imbwa because baba wako awaziye ndozvakaita kuti ukurire kumusha mai vako vakatanga kudana na stepfather vasina mari saka mkaona ngende achidya mari yake munotsvaga tsvaga ende ngende is a hard worker unotaura kuti ulengende anopenga yet akatenga Benz 16,000 akatengera mukadzi wake akwa 9,000 hure iroro rinonzi maloti imimi chitotsvagawo mahura akaita sana maloti pamwe mungaite inspiration nemotivation yekutsvaga mari siyana nezvekudana nevarombo unonzwa mbwa yaye inonzi kona ngale inogara kudhiuko kunobhadhura rent $40 per room yeye mpana ulengende yeye chichi munotsvaga mari seko muchibhadhura rent $40 uchigara nekamukadzi kaya karwa hivi kaya kanoita basa rekubika sadza hamufe makaita mari because munetu vakadzi twarombo tunokwanirwa kunzwa here saka musaboeka na ulengende because is forever elevating mobva matanga munoona ngenda achi motanga kutaura zvemadrugs unge musinga mapute zvitori nani kunyarara papodcast yacho waitotadza kana kusimudza muromo nedry mouth waitadza kana kutaura nedry mouth mobva mafunga kuti muchafarirwa nekuti muri vanhu vasvino asikana chamunokunda ngende idzungu nekwama eslika munoda kunzi muri kuita zvinhu that's why mene dzacho dzamuno eslika dzisingakupei mari because munokorerwa nezvinhu zvisina basa saka muchamama nekushandira mahara mukatoita character yangende yekutomisa vanhu kutomisa madhara yaka pamwe munotoendawo kumberisa ngende but muri maeslika ende hamumbofe makabhadharwa nemapromoters because anokuonei kuti munoda zvinhu saka mupe makapiwa mari kunzwisisa problem yenyu munonyanya kuda kusimudzwa stereki munhu anotaura kuti hanzi yendiri kurira yetu uchiri kuita zvekusponswa mavidhiyo napashweni java iwe ulengende kubva paakarira shamwari muna September ashutisa more than mavidhiyo anotodarika kana 50 ega nemari yake ine vanhu vaakabhadhara ungataura kuti ulengende anopenga munhu anofamba nemovement unoziva kuti kumovement kunoku munhu wese anobhadhara that's why tisinganetsani zvenyu zvekunetsanana nagora zvezve inyaya yekuti munochaja nzungu ndosika muchinetsana inyaya yekuti mari inenge isingakwani but you can never yoti hey ulengende azokurana na director azobukana na DJ azonetsana mali wati nenyaya yekuti mari inokwana this is a fucking movement kana zvezvo zvekuti unenge uchinzi hey awirirane namwene nanatete inyaya yekuti mari inenge isingakwani shamwari ngende anenge achitoitisa munhu wese tanda movement revanhu vanenge vari soba vahombe futi kwaari but vanenge vachitozoita wachibaba ichi pakuburwa dhanzi titorarama it's a fucking movement vana spina vese vaya unaona vakajoina movement vanotobhadharwa is creating employment maproducer chaiwo mahomba umaona achiyozomurekodhera kumba because anobhadhara harekodhwi mahara you sell your future for $400 opiwa $400 nashoni wenzi uyatimbe so nyoita hiitiwa unachauri kuwana wawana ka $400 wodzoka panapo dozvo unongo wakapenga ona mumwe munhu arikuita mari nemusic instead kuti ukukumbire kutopinda movement udziswe utsvaga mari ayewa you want to be a hater muri nyana mutomboziva kuti mangoma ane mari because mukuita zvinhu zvamusinganzwisisi murungoita for the sake of kungonzi ndaita muchitedzera he ulengende anorova madrugs he ufunga kuti ndokufarirwa kufadza vanhu hakuna zvakunokupa daunyeba zvanzi hey nina ndirema iwe haurove madrugs iwewe madede iwewe waitotadzotaura nedry mouth ende kusimba kwaari kuita kwechidown syndrome kwemunhu akakura asingava nechikafu ari kuvhunduka chikafu kufuta kuita chibaruma ngende hafa akasimbiswa nekuti ane tumari because agara kubva chero ari mudika anga akatepfuura uchitaura aenda akukwanisa kutengawo bhega chiko chinonzi bhega imbwa iwe haukwanisa kutenga kana kanissan days zvako kekuti uendese kushow musi wacho maida umamisa ngende akaona ngenda palive kwaSimplex akauya nekombi yevana zvidaurwa ulengende akatadzomurwa because ngenda ndinganaona akawanda ndopatikabva tazoenda uPegola imagine energy yachamune muchiisa muzvinhu zvekumama ndopatikabva toenda uPegola mukadzimba pastage uko mukatanga kutenderera paPegola payo ngemwoyo tsvina munhu wechikombi chamamuna achakutiza muzofona gaya kutaura zvaJava kambo kwake kanonzi Java kakapera zvinotonyadzisa kutaura kuti hanzi ndiri kushanda napashweni Java
Zvinotonyadzisa kushanda nemunhu akapera. Iwe ende uri kuona chine kuita kuti musaite mari nye 50 muri grid. Tona fela yuti tete amene muchitubata rafu uri kuona. Saka iwo madede uri stupid to a point yekuti unotozviitira utsinye. Pakuti unochaja mari shoma because unenge uchizvifungira. At least unofana kuita movement mwana wamai ndokuti mari iuye. Ukachengeta vanhu vakawanda unotochaja mari vakawanda automatically ende ichitobuda. But inyaya kuti mimi mune badness dzekuda kuda ukuru vanhu vanoda ubaba unenge uchida kusiyanisa. Kuru rako yana gorewa ana fela yuti unenge nana maluvo unenge usingadi vari we smart. Ndiwe go unenge wakachena. Ukamboona chenere inenge yakaita vafanhu vangeenda na losko vaya. Matracksuit waya anototenga $100. Ndiwo matracksuit anongovatengera mwana wese vakatotoreswa mapassport. Losko akabva kutotengerwa ndandi iPhone. Yeti basa rake ndekutora mavideo chete. Se Alec ndiwo director. Each and every video raunoona rinobhadhara. Is booked and busy. Ende mira ndichikuudzai kuti wai mucharamba muchirwadziwa. Munofunga kuti mukauya muchita uesilika muchi, "Hey, sisi atiri madrugs, hey tiri vanhu vashina taure zvinyadzi." Seko musina kupiwa mari natagirei. Madhara atombode maesilika antofarira vanhu vakoma musoro because iwo ndo makarekta avo madhara emusangano aya. Vanhu vakatoma musoro, vanhu vakabata futi vakarwa hondo. Vanotonakirwa nemunhu akoma musoro. That's why maitoona kuti aitofarira uliteni. Vanotomukira chikarekta chake icho chocho. Saka imimi mucharamba muchizvikompresa muchingozvimba. Mira ndikuudza kuti wainge ndakapiwa 10,000 because he's a bad man, hard worker. Panoshandwa panapa. Kunzwe here. Hard working artist forever in the studio, forever planning zvese. Ndiancho manager movement rinerende mari itopinda. Even mabookings angu cheo anoitwa nangende. Kudzidziswa kwandakaita kuimba nangende. Ndosema madzidzisirwa wakangoita kuimba nangende. Iwe libo liku art kama dzimai aike ndikaya, the list is endless. Seko musiri kureleasa mamwe masongo kuramba muchingodzogorodza masongo. Sei chagai account yakanzi Techno Kambada. Muende mundoranga register ulengendere kudhara. Muone kuti masongo esa madeda hako here ku YouTube yoyo akatorekodwa. Ekudhara ngenda akatanga kuimba mwana mudiki enda ana producer wasina kushanda naye chiro ku Choose chiro kupi nyengo ati mukana nenguva zvinoita se zvinosiyana. Saka imi mandikunyebere mucharamba muchihotsira. Ndosika ngenda akatopiwa 10,000 because akaronga album launch. Iwe wakwanisa kuronga music video cheo unomirira kuti unzi he video yaitiswa na Ningi, he yasponsor na Zebzikira, yasponsor na Tinashe Mtarisi ndokuti unzi waita video. Akapiwa 10,000 yaya because akaronga album launch as an independent artist. Zvitei muono tampiwe mari here. Saka zvinhu zvamunoda kukoshesa nanhu vazvibatsire because hazvina zvazvinoita se hazvina zvazvinokupai. Hauna mwana, hauna mari, hauna mota, you walk around on foot. You walk around on foot and talk shit. You are a walkie-talkie. Urikamba kwake munhu otaura tanzi he ulenge ndano bleach. Iwo madede ndiwo mumwe vanhu vastori vatema but inyaya kufamba netsoka uchitsva nezuva. No skin care routine. Unozora camphor. Inozorwa nemhuri yese. Mega kwanoroja muturums kubva urira unongobvira watama. Wakatizirwa nekamusikana kakasvika pakuenda pakutike kuzira murodhi. Kazotizira kakaona pane nhamo pano vakatiza. Wakaitirwa interview murodhi wakamira. Kuti uende kuna Zigo hauna mari. Hauna transport, hauna mota, hauna mari drive. Kuti unoitirwa mba menyu hamuite because unogara mu 2 rooms. Wouya panapo utanga doti hey ulengende put some fucking respect on my man's name bitch. Hauna zera na ulengende madede. Uri nyana uri nova. Uri nova. Sit the fuck down. There's a fucking movement mwana mai. Ende ngende arikupisa ende acharamba achipisa ende vanhu vese vakamsurira muchamama. Munodzidza rini? Inini ndiri kutova na separate bookings, separate deals. Yet ndakadziswa ngende kuimba it's because ndiri munhu appreciate. Ku appreciate munhu nekutenda kusikureruka. Mwari anotokuvhurira. That's why I'm making it as an independent artist. Nditobhuko darika iwewe madedido. Uchitondipunda kuimba kudaro but inyaya kuti muri mhacha mune brains akajakwa. Munorwadziwa muri vanhu vemahure muri